Hello, Mari. Hello, Mari. Hello, Mari. Right. Mori say guys, tasangana zvakare panapa regai nditege kuchigarisa ndoda kutobva manje because paroda kupinda umwe munhu panapa ndagarisa vedwe haisi nyori 3 malive naimi shuwa akasi kushanda izvozvo kai nayasikana kuita kunge munhu anokora imi naimi this is too much man, but nangoti regai ndipedze nazvo ndisiyane nazvo ndingopedza nazvo ndingosiyana nazvo zvelife idzi tozoonana next week because hazvichaitishi regai ndingopedza fast ndobva ndangotoinda nokuti mukamuti mumwe ndozoti next week ndozokubata next week mumwe anenge atotsa muti kwini yangu nyaya ndo yamazodai zvazodii regai ndimbotsvaga nyaya yachumere chonikera zvozvo iri kupi right. Pane nyaya iri kunetsa panapa, pane nyaya iri kuitika yekuti chekutanga regai tigari tautsurana medu vasikana nyaya yekuindirana kumaprofita nekung'anga. Handingaudza vanhu zvokuita asi handioni zviri zvinhu zvakanaka kuti tikuvadzirane vana kana kuita hatred kusvika pakuti tifambirane mukati memaprofita neng'anga. As much as somebody would say kuti ndinenge ndichinda kunoita go back to sender because munhu ndiye anenge anditanga handimaona. But I think there is a way whereby, us as, Zimbabweans, Zimbabweans, we are a case nation. There's a way you guys can solve zvinhu pasina kuita nazvo izvozvo handimaona. So ndo nyaya yekutanga. Nyaya yechipiri veduway baba sekuru venguo tsvuku vaya venguo tsvuku ndisho the more reason why we stopped you kuti muye muchita zvinhu zvamaita pano because one thing maiuya pana pamuchiti munobatsira mahara pozodzoka mastatements ekuti muri kubhadharisa vanhu ende mari dzabuda ende hazvidaro. So ndatry kuvacontacta kuti ko zviri kufamba sei because apparently now what came to my inbox is budhi venguo tsvuku vaya handizivi kuti ndo mashandigwa zvinoitwa here vakazoinda negweseri vaita patient client yanga yaenda kwavari ichinovaudza kuti ndoda kuti mundigadzirirewo nhingi munhu yande kubva aprovida zvese. So adaro aita zvekudaro andina Silas Shoni Silas andina kurogwa andina kurogwa veduweka bvunzana nehanzvadzi yangu naShoni kwaizisimeli kuda regai avhunze kudaona kugarisa palive akati amai ava cheko vagara palive nguva yakadaita 3 malive vakati vane murume regai avhunze ane kodzero yekubvunza shuwa anomaona ane kodzero yekutobvunza regai nditopinda zvangu comment yake titomboseka tose anomaona ane kodzero yekubvunza shuwa ndinaye murume anzvadzi Shoni Silas ndinaye murume andori kwakazvigarira ke musitting room munhu akuti anoizi kuTV ukokoko munhu akutaura kunoizi ndomwe mamubona chifefefe achipinda ari kusitting room kwa ari kuona ke TV natsano vake ndiye murume wacho iye right. So guys nyaya iripo ndeyekuti apare details come to light kuti pane munhu akaenda kuna sekuru ava venguo tsvuku achiti ari kuda kunoti abatsirwe kuti aite zvaida kuita kune umwe munhu ndobva kwatutumirwa mapictures and things like that handimaona mba zvatumirwa kudaro apparently sekuru nguo tsvuku vaya vakabva vainda negweseri vakainda kune munhu yakanga handi nhamba yanga iripo kaye munhu ainzi chi arida kugadzirwa wachona vavainda kune munhu uya handika vakati ndibate agently kune munhu aya kwandiri ari kudi
ari kuda kugadzira handimaona saka iwe chitondibata ndikubatsire so ini ndichizoongorora nyaya handizoti mundikataridza guys kana ndiri wrong ndichizoongorora nyaya iyi ndaona sekuti nokuti ndazobata hangu mumwe wacho wokuinda wokutenga kuinda kwanove akazoindigwa negweseri kunoitwa kunofumugwa kunzi urikuda kutonzi udi upiwe ukuvadziwe akuvadze munhu ndakataura naye akati ndakarohwa mari isingatoiti saka vakatupuhwa mari bhegi vakatora bhegi kumunhu uyu zvisingaiti vakaona kuti zvina kunyatsoita vakabva vazobata uyu vakati urikuda kugadzikwa iwe kuti zvevagodizve vagozodazve bhegi hanimaona so vanga vachida kuita double trouble ndofunga ndo zvanga zvichida kuitika ipapapa hanimaona so nokuti nyaya chona inda singadozivi kuti nyaya iyi kai didi blacks ndibvire ndasingadozivi kuti nyaya iyi kai handichimaona ndakaiona nezuro ichitaurwa kwaandijeni but handakuziva kuti nyaya yei zviri kufamba sei kuzosvika ndabatwa nevaridzi venyaya nhasi akati ndini ndakanoinza nyaya yangu kwaandijeni handiti so ivo ndandavafonera ivo baba madzibaba yavaya kuti uyai pano nokuti musikana uyu anondoti paakaenda kwaandijeni akatosvikotaura kuti ndakanzi pamameseji andinawo hanzi vakasvikotaura kuti asi haumbondioni ndichimboita basa kwasisimeli ndikati aiwa kuno vakazoguma kudhara was we stopped all this saka vakati ndinopota ndichita basa vanenge vachitodi vachitoreva nhema because kuno kwavachaiti zvese izvozvo pana patakavati we don't want this nemunyaya dzakubuda idzi hatichadi saka vanogozoisa star yedu pakuti chii pazvinhu zvenyu hanomaona saka ndavazva ngati uyai kulive kune nyaya yenyuko saka ndambovaona mumacoment section ivo vakandotora live yaya vakanditi live ya3 ina handiizivi yemukomana uya ina nditozizana da ndinyepera ndikati haisiri iyo yenyu ichazouya pasure apa saka ndingazoti varimo here mucomment section kana kuti vadi vatobva havo kana sikana vabva vachazoona live handiti sekuru imimi vangotsvuku that's not the question kana mafunga kuti amagame yenyu kwamunenge muchiita please tokumbira musashandisa Sisimelis Diaries ndozvanangoya kunditaura do not use kuti ndinoita kwaSisimelis Diaries nokuti pana hamuna chamunoita makaita tichitanga handitika tikaona kuti zviri kudzoka nemanegativities akawandisa and we stopped everything saka mukazoti vanhu kwaSisimeli mukashandisa reference kuti kwaSisimeli sure munenge matikuwadza isati iti zvokubatsira vanhu isatina patinoti titi zvozvo hanomaona vanhu vanopana namba vega mumacoment section but musashandisa zita redu kuti kwaSisimeli ndio kwandombopota nokuti panapa chero tikafunza madhairies ari pano takasoguma kuona vanhu vanda zvinhu zvokurapa gore 19 igosha mhembe kana muri pote chimwe muchingove mumacoment section ndandotombopota nchimbobhuloka mumwe anombopota chizvimaketa amene anoikwai sekura nani vanombozvimaketa mumacomments umwe vachiti kwai ini ndinodidi ndozodzosa vanhu vakazodi ndozodididi ndichitomboona hangu macomments avo umwe ndichitomahaidha ndichitobvisa macomments avo iwayo because hatizvidi ndonyaya ndati ndiye nayo saka kune vanhu vanogona kuzofunga kuti kuda ndiri kureva nhema kana kuti chii indida ngokupulera emaaudios andapiwa mene nditombotsvaka namba yandichagoisiva right ndo namba yacho ishi hanzi chikona right ndavepo pane nyaya yenyu yaya ndavepo manje ndati ndavepo nenyaya yenyu in case mamuchida kuocha ndeyanonoka kupindaka okay alright so alright bo ndafunga taupo kana uchizongofila kufona unongofona ipapa kana uchida it's up to you okay alright so andisendera maaudios panapa nditika nyaya yacho kuti chakafamba sei tinayo pana picture nyaka ndipa restaurant yanga ndipa ya hanzi nyaradzo mess mafuo
Amene mamuri mukati roti mamuri mukati nomushima makatora munaye. Ndine kapa. Saka ari kutondispire like that picture iri recent kai. Sikuspire arungu andanga wati ndimbatsirire ngekuno anambosana anakusaba Facebook anakusaba akauya kwa kuna chiremba chete. Yeah. Chete mandingo. Aiwa ndo. Anakusa ku Facebook anakusana kwa kuma V11 anakusa kupoti vakadzondana varumona anakukisa ikese. Akangoya kuna chiremba. Kuna chiremba underground chete chichi. Yes. Yeah. Aiwa ndosi akatoti ndiminyaradzo mere mabhure chichi. Nefoni yemwana unyanzi malachi tapiyo mabhure futi. Picture ya mwana nyama anga abada chocolate lo yes le mega the sweet anga abada chocolate itani like so Sausage. Yeah, my sausage it. Exactly. Information must was she send information I don't deny. Nemuru market the Jeffrey Norai my shit. Jeffrey Norai. Yeah, I'm doing by VPN Kanyeres. Azona information in yes and deny. Ndikuzvona iwa musipunyeka. But haana kuda kuwadza Jeffrey. Hello. Makadini. Ndiri mshoka kumakadini. Yeah, ndakaona message nezuro yanga iri message request saka ndakaiona nezuro. Yeah, ndiri mshoka Vivian ndomuziva mukadzi wemurume akanditsamana. Ndaisatozivawo kuti ane mukadzi ndakangoitipawo mwana. But iye the way akazvitora ndiyekuti uda kuparadza imba yangu. Saka ndikuda kungozivawo kuti how far did she go kundikuvadza kwacho. Saka nawe ndakakudza makaona pandakakusira kustate kumungreen ndakatokuvadza kudhara izvozvo dai makatonoviga kuzimbabwe chandakanzwira tsitsi mwana hapana chaanoziva. That's true. Kuda kwemwana uyu dai maybe pasina kuti mwana dai ndakaita go ahead and but hatisati apedza kutaura bhozi tichirupanidzwa achiri kutaura but mwana ndeyangoti anongokuti ingokunyevererai kuti muzive kuti nawe iri kuitika. Nawe tiratiigadzise tono zvakamira sei handiti. Don't worry. Sharp. Okay. Yeah, ndo nawe muri kunetsana nyaya chikona Vivian wacho. Ndo zviri kundishamisa nekuti inini handisi kunetsana naye. Takanetsana kudhara because iye aindi accuser of kuda kuputsa imba yake. Saka ini ndaida kundomuzivisa kuti aiwaka inini handina mhosva. Ndiri munhuwo nditoriwo victim panyaya idzi. Aifanira kugera ngadile nemurume wake. Inini handisi. Iye asati arelaxa nenyaya iyo muri kuziva. Saka ari kuda kuita sei? Anga achida kuti ndife hawo. Handisi kuzvinzwisisa. Ada kuti ndife hawo. Kwete nini chete? Nemwana. Nese zvese dzasandikuza ndava ndakanzwira tsitsi nemwana. Ende sandaita nyaya dzake idzodzo. Hamusati maita. Yes. Zvinhu zvandaifanira kushandisa ipapo zvisati zvauya zviri kuuya the lockdown zvinhu zvakazvi kunonoka kuuya kwaZimbabwe mabasa haasi kufamba. Saka anga atobhadhara here? Anga asati. Yeah, anga asati then saka nokuti ndakamuudza kwazina handite zvinhu zvefake and handidi kuti ndikurumidze munhu kuti abhadhare zvinhu zvake ndisandaita basa ndikwanisa kuti ndomuitira zvinhu zvake
handikwanisa kuti nditi munhu ndakukuitira zvinhu zvacho ndisina bo zvinhu zvazvisati zvabvawo zimbabwe zviri munzira nhasi kuuya izvozvo saka pandikadzira dzidzi mwana and what you need is protection you nemwana wenye because even chero makasamubatsira achatsvaga kumwe kawo ndo basa rangu iroro that's why chakaita kuti ndikubate ichi chakaita ndikubate haisinya chirakatsvaka kumwe but ovia chirakatsvaka kumwe but isusu tiri kunokupimi protection munenge maanayo because that's why kana makaenda makaona nyaya yangu ndoita inonzi go back to sender munhu anenge angoda kubata imimi chete zvino akada kuti imimi murware iye ndiye anorwara akada kuti imimi mufe iye ndiye anofa manizwa ndiri kukunzwai exactly ndo inonzi go back to sender zvitongodzosera kwazvinenge zvichiba chete you must be protect zvinhu zvinenge zvinofanira kubva zvangori mangoprotectwa chete ndodzanhau dzatinoda chete chete ya izvozvo machatsacho izvo handinaitomatsvaga mamwe mama ndakapedzisira kutotaura naye chichichi ndaitokuita screenshot amufanda kunyepera zvese nenamba dzacho munokwanisa here kunditirawo screenshot senenamba dzake because inini handidi kukunyeperai roshati maybe ndakachinja foni muri kudzishaya muri kushaya mascreenshot apane foni yacho ndaitoita screenshot ndaitoita mascreenshot but I think zviri mufoni imwe yandikachinja bcause ndakachinja foni bcause imwe foni yangu yanga yakunetsa watowati inga yakufreeza saka ndakabva ndatengera imwe foni nemwe munhu akarohwa nestroke wandakazobatsira akapora stroke yawo wakazondipa nefoni pamusoro nchiwadzati handisina foni pane munhu anga atoroyana futi nayo arohwa nestroke ko namba dzake dzavivian dzinopera nachii ndinongonzwa hangu the last 3 digits dzenamba dzake ndisikunyatsoziva izvozvo kuti dzinopera nechii mamudziziva namba dzake aiwa handidzizivi namba dzake dzopera nachii ndichakutsvagira ndokudze dzinopera nachii okay mungatozoziva namba dzamaiguru venyu ndozviri kundishamisa because inini ndakapedzisira kutaura nemunhu uyu kudhara saka zvatondishamisa kuti because even murume wake handitaure naye mwana wangu ndakatongosiya zvakadaro because uyu anga atondithretena kudhara saka ndakatoona kuti pane danger saka ndakatongozvita step back and ndanga ndisitomborina basa kuti murume uyu anhingiri nemwana wake because ndanga ndatoona kuti munhu uyu ane maagenda ake akatsamwa too much saka even namba yake I think akachinja namba saka handitomborina namba yake maybe ananga akachinja namba kuti ananga aitoshamisa rimwe line but makangoona kana mascreenshot mungondipa hapana zvakaipa zvandoita nawo ndoda kungoona kuti ari kufunga sei mupfungwa dzake because inini nyaya iyika handina kurara izvozvi saka ndikuda kutomboita time yekumbodigesta nyaya yachoona kuti ndonyatsofunga kuti izvi zviri kuitika and then ndozonyatsofona ndokudaidzai kuti chii ngoti chiremba okay zvamandiitira I don't know because vanhu vakawanda kana vakumbirwa kuita zvinhu zvakadai vanongoita vasina kuconsider kana kuti mwana saka I'm very grateful warning yamandipa ini bozini ndakatomuchaja 5,000 rands pabasa iroro ende zvimwe pro nawe yakaitika ndekuti iye akatarira edu kupeya an amount ezvimwe zvinhu zvake chete ndichizvigona ndichimuitira zvinhu zvake saka reason yake ndeye china ichiremba ari kuti chii because
anzi murukora raenda yake murumshaisa mufaro ndikumshaisa mufaro anzi damene murume anzi anenge anzi muchirudane murume wake nanasi handiziri inini ndikudanana nemurume wake nemurume wake anenge atori naumwe vanhu pasaidi handiziri inini anzi muchirudane murume wake isosi murume wake chiromwe mari ndokwairi kuenda ari kusapota mwana haasi kuda kuti mwana asapotwe murume haasi kutosapota mwana izvozvi saka katamudzi takauraya mwana yetu unoda yasapotana ndo pane main point pamwana paari kugwarira chete kuti mwana akangopfudzwa mwana everything chichi mapictures ese mwana ndakausendera makaona aiwa handina kuona mapictures emwana no pamwana kenya akasikapfuka tsvuku soka mukomana so aiwa because inini screenshot yega yandakawanaka ndeye paakatumidzira picture yangu achiti iro hure iro kamwana kenyu karipo ungamira pachiko papiki yakamwana pafiriji rakati pachi kamukomana kamweni pafiriji ndakanana kuti pachi kamukomana soka tsvuku so handizvi saka akawanepi mapicha angu iwayo pafacebook papiki yenyese nditonawo kunoka ende changosara kuti mapictures aya timageze ese ndamageze ese mapictures aya basa ringotangwa chete zvese zvitori ready aiwa hazvifanira kudaro saka problem nditi haanyatsogona kutaura anenge asina muromo asingagona kutaura ndo zvakazoita kuti ndizongoda kungoora ane chinhu even paitaura neninye mwana anenge achoti mwana wehure but iye haana kuroorwawo kamukadzi uyu haana disdo haana kuroorwa mukadzi uyu saka munhu ari kutongo haana kuroorwa anonzi vivian vimbai kanyerezi exactly saka akakuonai pafacebook aisotopinda mafacebook palive makatoenda izvozvo kwasisimeli izvozvotopinda ndimi munopinda kwasisimeli handiti okay kana kumayoutube magroups akawanda chichichi aiwa it makes sense now it makes sense ndimwe wacho wemadzoka ongotsvuku mamunomo okay aiwa aiwa saka isinyaya zvese tozvida indoonekwa inyamuodho waiti uk sindobatsira isinyaya but mahwani zvoya zvekuuraya mwana hazvisi chiremba mwana hapana chaanoziva etko even nino wachonawo hapana chandaiziva dai angoitawo mwoyo wekuziva kuti murume wake ndiyakakanganisa inini hapana chandaiziva ende dai ndanga ndiri kunetsa imba yake ndichiri kudana nemurume wake aiwa I would understand kuti munhu ngaandiurayi but aiwa no murume wake ndakapedzisira kumuona last year chaiyo anzi mutokomunicata message ichi zvese mapictures acho ndinaye murume wake mutema so black beauty so anopfeka anga nekasutu musi wacho wakatonitumira chichi okay manje dai manditumidzirawo mapicha iwayo but aiwa pane nyaya saka iye for murume wachona hapana kukumbira kwakaita kuti murume wachona anything because ndinosuspecta kuti murume akagadzirwa kunzi atoramba mwana asade mwana pakatokumbirwa zvakawanda mai pakakumbirwa zvakawanda pakatokumbirwa zvakawanda zvinotodira nchoti musatoonana zvamuchose makanza munhu akuchidza kuti munhu ngapachiuraya vanhu ziva kuti pane basa rese rinzi itai zvamunoziva zvamunogona zvese pay you amount yamunoda saka ndichada kukumbira manje chototi imimi nemwana wenyu ndimofanira kuwana protection kuti chero akada kubata zvaanoda kubata zvinizvo zvinoita sei zvinoita phone number dzake handichadzowa ndotodzisecha mufoni mangu muno ndapesa taura naye papi kwapa ndoshiya chii chikaitika pafoni ye kuti foni ineyo kati foni ipi muna kushandisa imwe foni
kanzi paWhatsApp bosi ma screenshot isa friends bozi dzinadzo namba dzake but atisabuda kuWhatsApp izvozvo watisabuda kuWhatsApp achakapisa WhatsApp but profile picture yake iyo ndiyo zvayo pa screenshot yamakatumidzira ndiyo profile picture namba dzamamusha dzamaiziva medzadzipedzana bozi dzo dzake dzinopera na 646 inini to be honest ndane time zvokuti even ndakachinjawo phone saka pandakapedzisa kutaura naye handichatombozivi even the last time pandakataura naye achindishauda yanga iri pafoni yemurume wacho uri paWhatsApp iye ndisisipo paWhatsApp amsizochicha akaita kana kuti maybe akabloka akandibloka maybe akabloka bosi macontacts iko but kuWhatsApp ndarasecha kuWhatsApp asi but dzinopera na 646 exactly upedzisira alright kana mangwanawo kana any screenshot kana mangwanawo any screenshot chiremba mungonditumidzira but inini izvozvi because ndiri still in shock zvinokwanisa kuti ndokufonera iwo kana masikati anditi makangoonawo but maita basa I am grateful hazviitiki kuti munhu anenge apiwa basa opa warning kune munhu handisanagona zvakadaro saka maita basa I'm very thankful because mwana wangu dai tatofa so dai tanga takutofa after lockdown nauri kuti mwana wenyu ari kupi izvozvo mwana wangu ari makarara umu naunoti ndoti good morning, how are you? Fine, you are going out now? Okay. Nauri kudati ndoti zvatinoda tiite manje sister atafana kutiite for protection muri kuninzwa here ndiri kuteerera mufana kutsvaka picture yenyu muri two noda picture yenyu muri two nemwana wenyu nemazita enyu muri two nemwana wenyu toita protection ifo kudati munitsvagiro soft yematombo more calm down zvenyu don't worry, everything is we are going to sort it down inzi munhu ane vanawo saka ndisa nyaya pasikeri ndiri murume ndokwanisa nongomixa kunze everything zvinoitika amene kuti sei ari kuda kuacta kunge murume wake ndiye the first one kukumitisa ini nangu whatever zvinoitika ka handidi kukuvadza uyu nemwana wake inini iye anoda kuuraya nemwana wangu but ini handidi kuti iye mwana wake afe handidi kuti iye afe iye anofanira kungodhira nemurume wake angadhire nemurume wake ongondisiyawo exactly nazvona ongondisiyawo inini hangu ka if it's that bad ka even murume wachona handitauri hangu naye forever ndovabloka but iye ngaasiye mwana wangu ari kuti sei murume ari kuchengeta ikoko ndokuri kuenda mari achisina kana attention embandi mari kuperera kumwana but murume haatombobuditse kana mari ndakativezati murume wako hamudarikwa nemadress one murume wako ane magirlfriends akawanda ndakamuudza aiye nazvinzwisisa afuatine muti anongokungoti ndini atikanzi hatandipa mari mumba kuti indini Hello? No problem. Okay, no problem. Okay, thank you. Now we're going to end before protection. Do the picture you muri two nemana nyamni makatura muri two. Asina momon. Nemasta yenyu via WhatsApp. Plus masta inda garandi now for the program and phone itenda tokudza zvese bosi ndo nemasta yenyu ndo anodiwa via WhatsApp. Zvanoita bosi ake uno mapictures hapasina zvatichaita nawo tachashanda indine vanawo nditone vanawo vatori musango vasiri mukadzi wangu mazona saka vanevo hapana problem yavanenge vari kana mukadzi wandikanyeva nyinga kunze haana problem mukadzi wanenge anofanira kudhira nemurume nemumba mangu plus
Zufiyas kana ini ticket plus ini chiro mwana wangu ni chiatori kunze nini ansindu samari mari nosvikira mukadzi nini ndi antoenda kunosangana na baby mama wangu kuti atingire mwana zvakati zvese anoita matransactions anoswa nemukadzi zvese zvotova vanhu vanokure vachingati maybe hamene zvimwe zvinhu ndokuunzi mukadzi because andotaiwa mwana murume wangu mwana wangu muzoona exactly ndosaka inini even though ndisiri nemurume wauyu mwana wake waanayo there's no way andingamukwadzi mwaneye because ndozoti mwaneye isister yemwana wangu there is no way kuti ndingabva ndati mwaneye hapana mwana isister yemwana wangu saka ndozvekundishamisa kuti munhu angade kuuraya mwana shuwa I think chanoita nchazotasa kufoni yangu iyi kana asina mapaandisesendera pandakakusendera kuinbox kwenye ndakusendera nemascreenshot adzereko aiwa makangondisendera 1 year yaita hanziro hurera akatumizira picha yangu ndenda tokusendera because I think anenge akadelita zvezvekuti delete for all zvezve WhatsApp obhadara sei sando zvandikuona ende WhatsApp yacho ndikutoona zvandikucheka asi zima but ndichafigure out ndoita sekuti kana zvichidzokera mungreen kuti kwanisa kuti zvite backup yatoita sei maybe information kwanisa kubuda mechaita sei nyamwe mamessages communicate achita sei because ndikuda kungoona ndo kwete kuti handisi kukubelieve because obviously matondiratidza screenshot nezita rake but ndikuda kuona izvozvo enda kufacebook munongoti chiremba chematare chiro makaenda kuwhatsapp kwangu I think mando ndakapfeka zveredi so ndikuona izvozvo ndakatobata baka atwa chichi kana ndakabata banga so ndakabata baka dzongwa ntonamata kana murungu okay zvezvienda makazoseva namba dzangu chiri dzenyanza ndaseva muchaona mastatus angu nemabasa andoita ini yake nikila ndinakana basa nezvinhu zvakawanda save namba dzangu in case mugare muinadzo muone any problem nongondibata haisi nyaya ndini wamuri kuona ari padingrini paprofile picture akapfeka zveredi ya ndini yewe chero makaenda kufacebook munongoti chiremba chematare but pane mumwe futi mupanhu anozviti gondo futi ari kuba mapictures angu achizvita ndiye anobatsira vanhu but asiri makaenda kwasisimieli ndini ndakaenda kwasisimieli naapostle ik takatomboita kana makaiona live yo aiwa I think ndakaiona but handina kuiona hangu yese to be honest but I think ndakaiona ichinzi pari kuitwa live ndini wacho but pane mumwe mupana ghost manje imughost account chipera makaenda chiro makaenda kwasisimeli koko namba dzangu munotokona sisime kuti ndikudawo namba dzamadzibva vangotsukwa chichichi mongoti vakambondibatsira zvinhu zvangu zvakaita sandikumbira namba dzavo wati vanokupai namba dzangu straight kamufunga kuti ndiri ghost namba dzamunhu wamamutopera ndini chiro makaenda kwasisimeli koko vana mutongoona futi popapa vaimbondiposta futi mamadhesi aiwa ndokunzwisisai mukwanisa ndichipa madhimi rinoti ndikuda nhamba dzangu mamadzibaba ngotsvo bhozi indosanganisa handidi unyepera indoita zvese ndobata mushonga zvese neminamato ndoshandisa inake everything zvinhu zvangoda munhu zvaanenge angoda mwanoti zvemunamato handidi mwanoti zvemushonga ndozvandoda ndanoita nezvemunamato mwanoti zvemushonga handidi zvindoda zvemunamato chinongoda munhu ndozvandirongoita mazoona ini chiro munhu kana pauchiya ndogarisa pauchiya straight munhu anoenda pauchiya beyond repay saka zvinotoitika kai zvichiremba hazvisi zverewo ndotozviita izvozvo kutozviita zvochimaka nditi ine menyu chichi zvakaita sese ndotokwanisa kutongoita zvandoita inini esiro mutangowira tapedzerana zvatinoda kutiita chete chete alright chiremba maita basa stereki saka kana makangoonawo kana mascreenshot please nditumidzirei and then ndinokufonerawo maybe in 3 hours ndibonyatso pfungwa dzangu dziri all over now inangu whatever mushonga handibate zvangu handibate but munamato
zvese ndokuitire nawe so mimi calm down zvese pfungwa dzenyu haadzondwara isinyaya mozidzoka kwandiri totaura kubva ipapo toona tiita say way forward what we need is protection because nhau yandaona kuzomufumura manje chiremba kumufumura hazviite kumufumura iyo kumufumura yemukadzi uyu kumufumura chirudzi kuti vanhu vazive kuti ndo zvaari aiwa don't worry about it isusu tinorova muhondo kumweya chete usatye zvese izvozvo chatoda ndezvoti zvibata zvaanobata zvo zvingofumoka okay chiremba haisi nyaya chete musatye handiti alright maita basa no problem right so chinhu chekutanga ndeyekuti regai nditaure kuti ka Sisimelis Diaries vaenda nenyika Sisimeli Diaries vaenda nenyika kwanzi mareference munhu wese reference inowanikwa pasi Sisimeli hanimaona guys I don't even have to say anything imi munoyatsoziva you know everything from day one kuti budhava vakauya pano ka2 tichingotanga pavaiuya vachiuya vari vanhu vakasiyana-siyana paya pakauya vana vaterere pakauya vanani vakauyawo handimona and 2 times vakauya panapa and immediately people discovered kuti no man there was something very wrong nezvaiitika because vanhu vaiti kuri kuchadzwa mari kuri kuitika zvakati and immediately we had to stop him. I personally had to tell him kuti brother imimi makati munobatsira vanhu for free now you are making people pay. This is not what we want. Vana vana mari and in return hakuna ari kuya nepositive yekuti nepositivity yekuti ndakabatsirwa zvikaita dzingori nyaya dziri kungobuda dzekungoti matora mari hapana chaita matora mari so isusu pari papage diaries meaning to say kuti kana tikakumbira munhu anenge ane dambudziko rake anobatigwa mahara so izvenyu izvi endai munotsvaga maplatform ndo pakastopiwa Bolt Carter pano. I personally told her ndo pakastopiwa baba ava pano tikasiya vechechi vaya tikatovaudza ndofunga hakuna munhu anotiko zvinezvi ndobhadhariswa mari naapostoli AK tikati paridzai shoko itai zvekuparidza shoko raMwari izvekuchaja vanhu mazimari muchididiri kuseri please no ndosaka muchiona uchiya kuzoparidza shoko chete hanimaona so nenoona ndatoshamisikawo kuchinzichi mukaenda kunobvunza Sisimeli vanozodai vanozokuudzai ndini vaya vakaenda kwaSisimeli vaya ndiri kumapeji ese ndinivo vaya vakazodai anyway haisi mhosva munhu anenge achizamawo kudiyo kuisa put in a word for himself kuti zviitewo uremu handi munoziva munhu anenge achiitawo zviitewo uremu akaisawo kuti maplatform makuru iwaya madiaries ndimika kuti padi paitewo saka panobva paitawo uremu kunzi saka zvinotoita handimaona but anyway the truth I don't have to say you know handimaona so ndavaudza ini masikati ndavaudza ndikati uyai kulive kune live yenyu vakati ndeyei ndikati no ina ndikwanisa kuudza kuti live ndechi iri kona 3 saka vamhanya vakanotorera screenshot yanga iri kwelive ya3 yemukomana uya zvikanzi nditombongisi mukomana ndikati haisiri iyo yenyu iri kwemigarira mudhuze not knowing kuti nhasi varipo here pano pachirongwa apa but payatanga live yemukomana uya ndavaona vari mumacomment section but chandoda kungotaura pamhepo pajekerere pano ndosaka ndaita this live ndechekuti vangotsvuku I know you are going to see this live please stop using our name as reference you came here only twice and zvamakataura pana pamuchiti munoita kuvanhu for free asi zvamakaita and we stopped you kuti muye pano tikatikana muchingoitawo semember muchifollowa semember you can follow semember zvezvo zvakawanda zvokuti munoposta zvinhu zvenyu muchidikwanapa kwatiri please no so ndachikumbira kuti kana muenda kuvanhu kwamunenge muchienda kunoita zvinhu zvenyu musati kwaSisimeli Diaries vanotokupai nhamba dzangu vanotozodai ini nhamba dzenyu handina munhu andopa zvitakakuudzai kuti hatiiti siyabonga Dube picture ikaiswa kunze picture inoenderana nematopics ane uroi handiti ndinotoisa picture ndototora picture because yaiswa kunze is public so tinotora togadzira meme tinotonyora kuti Sisimeli Diaries toposta pano because nyaya kana ichiuya one day inenge ine witchcraft mukati we advertise with that post andika we advertise with that post because those pictures are all over andiwana the same applies nepicture yandaisa nhasi handitika picture yandaisa nhasi inonzi kugoogle handiti kugoogle kunotora picture vanhu vakatobata machitoda kubaya mwene banga it's just a picture to advertise
ndosaka takamatora tikamaisa logo yedu because they are just for advertising show inenge iriko musi iwoyo that has got nothing to do nezvinhu zvinenge zvichiitika pano. Nyaya kana ichiuyawo iri yevanhu vanenge pane entanglement totorawo picture yemurume nemukadzi kuinternet uko dzizere anditika vanenge vachirovana tongokanda hativaziva tinei navo tokanda tiadvertisa kuti muzive kuti nyaya iri kuuya nhasi ndeye vanhu vari kudi vari kuita dhudhu antimaona saka ndo nyaya iripo. Then two anditika without taking sides anditika without taking sides to these two parties anditika whoever akaenda kuna baba pekutanga vachinoti anoda kuti aite zvokuti akuvadze mwana womumwe uyu, it's wrong, it's totally wrong and unacceptable anditika there are better ways of doing zvinhu zvokuti mutaurane of solving these issues than kuti muende kunhingi nokuti munoenda one day mosvika wosangana nemunhu anoita zvinhu zvemachokwadi anouraya unokuvadzisa ropa risina mhosva. You now have blood on your hands animaona, you now have blood on your hands nekuda kwezvinhu zvisina nebasa rese anditi no man is worth it kuti ungaendera munhu kunganga kuti ndoda kunodai. There are better ways of solving it. Mukatsvaga vanhu vakuru chaivo panapaka they can make you kana pari muri kunetsana vanogona kusanganisai vokubatsirai anditika kuti paite peace umwe nomwe kwake anditi. Two uyu wacho nawo azouyawo nenyaya kwatiri anditika I think this was a lesson. Kana uri kudanana nemurume nokuti achazosvikawo pane vanhu vanogona maigura andiona kana uri kudanana nevarume vanhu shuwa ndofungaona nyaya dzakawanda kumaconfession and what not uko dzevanhu vari kusvika vari kutokuvadzwa nekuurayiwa nemabig house aya. Stop it, siyana nazvo, tsvaga wako anditika hazvikodzeri kuti ukuvadzise mwana kana kuti iwo ufe nenyaya yekuti murume womunhu akazoita mukaita mwana mukadii andiona. So just move on upenyu hwako, block everywhere anditika siyana nekunetsana namaiguru vacho ivavo andichimaona siyana nekunetsana namaiguru vachona please. Mese muri vaningina vedu, mese muri pano antimazviona, mese muri vaningina vedu, mese muri pano. It's not right, truly speaking, it's not right. Hanzi kochiremba wanepi number small house mukugadzira kama zvairi. All right, she's calling. Okay, she's calling. Let's hear what she has to say. Hello. Hello. Yes. Hello, Sisari. Did you write to listen? Yeah, voice. Did it right. Ndine flu saka voice langu a bit shaky. Right. Murume uyu ka andina kudanana naye ari murume wemunhu. Akauya kwandiri achiti he's separated, he's single and all this. Ini ndakaita nhombo. My crime here is kuti ndakaramba kubvisa nhombo. Do you understand? So I don't think I'm to blame. I think my only blame is kuti andina kubvisa nhombo. Okay, all right. No, we didn't know the full story. Now wauya wakuzvitaurira side rako. Ina ndasingaziviwo kuti ndo zvazviripo. Ina itofoda makadana nawo munhu yane mukadzi wake. No. Hausi kutukana naye, hautukani naye here. Munhu hamusi kuita hondo here. Okay, to be honest with you, takambotukana before, because what happens is this man ka anonyepa. So to a point yekuti even when I had the baby, akati he was never with me, saka akabata ruda DNA test, of which he even faked a DNA test. Yakabuda ichinzi azi mwana wake. Until I had to take it further, akaitiswa another DNA test, yakabuda ichidzi mwana ndi wake. Yes. Inga zvapano tori nenyaya. Saka iwo ngwanzi 5,000 nasekurava, ngwanzi 5,000 kuti vaite counter, va over 10. Basa No, he just told me kuti he charged her 5,000. Oh, okay, he charged the 5,000. But if you listen to the if you listen to the conversation, it's like nanganchivaitira sweet only because I wanted to get information. Okay. So I was trying to pretend like I'm for him, but I wouldn't go kungodze chuko. Ndinotochkawo. Okay. So yeah. So ungasati wachajwa iwewe. Ungasati waudzwa yako mari. No. I wasn't going. No. Vakangondudza kuti that one was willing to pay however much. Saka maybe he thought I would be willing to pay however much for protection. But why would I get protection from munhu akachida kundiuraya? I'm not stupid. Yeah. Yeah, because vataura kuti ndinongouraya zvataugwa ndozvandoita. Ndo zvavanga vataura pa voice note. Yeah. Wow. Yeah, and
And obviously vanga vachida my pictures, but I never sent him any pictures of mine. I mean, he already has my pictures angu akawanda. So I didn't even send him any pictures anyway. Wow. All right, at least thank you for telling us your side of the story. I think chibva wango block usiyane nazvo. Yeah, I'm going to block him now. Chibva wango block usiyane But nazvo. Smelly, did that woman saka mukadzi wachona did she admit kuti ndiye akaenda or akaenda kune munhu uyu? Apparently I couldn't get hold of her. Okay. All right. All right. All right. Thank you. All right, iripo. Thank you. Sharp. All right. Right. So that's the story, guys. Arikuti ndaiva entertainer because I wanted information because I was recording and it got him. So inini I also thank her because tatsinga sezvizivi kuti ndo zvinhu zvikuti itika kunzo kune kutaurika kunzo we are being used as a reference. So we had to put a stop to it. And the reason why I pinned the comment my sister Mercy Wilkes and is because this sister of mine, Mercy Wilkes, muna ndosiya zvangu kubva kudhara pano Facebook and muna ndinofarira, but at some point I was so disappointed when I saw her comments kwamandla's lounge pakabuda ma comments ekuti I think Sabina out of kind of said something about vanhu vanoenda kwameli vanobhadhara mari meli and things like that and what, and she was like, I'm not surprised. And I was like, wow, what? These are the people who are kutaurwa vandiri kutaura nazvine zvavo pano right now, vandiri kupa warning pano right now. And I was like, huh? Really? Sister, you think I'm capable of kuti ndiunze nganga dzese kuti uyai kunoku ndichiwapa ma stories and what not? What money? Who paid me? Who can come with a slip yekuti ndakabhadhara mari this meli kuti andipe vanhu kutiite madhiri tidai? So I was so disappointed. That's why I pinned a comment. Kuti so when munhu anenge achitaura zvanotaura I know kuti kune ndine vanhu like ndine vanhu vanenge vanotry kurwa neni vandisinei navo, vandisina basa navo, tombocheuki kuti vari kwandisina kana basa navo nokuti vanotozvinetsa chingotaura kuti meli. But then kwete vamwe vanhu vari level headed and handitombocheuki kuti ataura kuti kudi munhu yeye, because kwandiri munhu yeye deleted and forgotten. I don't entertain negativity, right? And whatever that I do is point blank pachena. Anditika hazvina kundisikira kana kudika ndichazoita pasaidi ndinongoti bvu ipapo. Andimaona saka ndina basa navo vachataura vanonechanoita vataura makore nemakore and vachingotaura, but I ignore, I keep going forward anditase kumasure nokuti sometimes ndinenge ndichasonatoti it's not even worth it. Tingotambira kure tingoita zvatinoita takadaro. We don't even need to see what they are saying or what they are writing. But for munhu unenge uchifarira and for somebody who's very level, that munhu very normal, very level headed, kuti I'm not surprised and I'm like, wow, so I have that kind of a power yekuti ndifamba ndichagara ninganga nemaprofessional kuti uyai pano. Then why would I stop them kuti vauye kana ndakavadedza pano? And two, why would I do this live right now ndichiva yanika ndichiplayer this? Because obviously he's going to see the live, right? Kana vari vanhu vangu achakubudisira kama chikunje chekuti atotita nasisimeli sure kuti sure apa uyai muite mari ndo vakato apa pakadati ma recorded calls mafoni mazana mafoni anoita zvekuti recording and what not. And it doesn't make any sense kwandiri. Anyway, but it's water under the bridge. Forgotten ndangoti ndingozviadressa hangu. Hanzina, you misquoting me. Maybe I did misquoted you, my sister, I don't know, but ndandakangoti one day tichasangana nedu mumakomenti uzongotaura, but no, I won't block her because she's still a sister to me and I love her. I'm not going to block her, but ndatozviadressa ndikwa ndozvatopera. Ndatozviadressa kwa ndozvatodi zvatodarika zvisina basa. Zvatopfuura, so she's still my sister. Maybe ndakaita misunderstood her. It's possible as well. Pamwe ndaka misunderstand what she was saying. Okay, she's saying I didn't hear her properly. Okay, my sister, it's bo yapera ya isina basa. But anyway, nyata chitana ndiya baba vangu chuku, please babengu achuku, please stop using me. Yes, you came here makauya makato hamusi mega makauya kwakauya vaterere muchiri kunemba vakaterera veve kuZBC vaya ndo vakatanga kuya pa diaries vachidzisa vanhu ma shows echivanhu muchiri kuva remember. Pakauya uya aitaura zvenjusu achidzisa zvenjusu, pakauya Bolt Carter nemurume wake, pakauya iye Shumbuo Tsuku, pakauya
Apostle IK, we stopped everything. Tikati achade because they take one on kuti atikubatsirwa zveshuwa for free tichizotenda tachati bhora mberi. But the fact that vanhu vaizoti tikuchargwa mazimari and we're like no, but that's not what we agreed on. Kuti vanhu vanobhadhara mari. So what is this now? So we had to stop tikati okay fine. Even now apana munhu andinopa kana send number kuti inda kuna profita ninge nanganga yakati andina munhu andopa number. Ndinotaura kuti nyora nyaya yako uise comment section ndio ichakupa number. Inema here guys. Vanhu number vanopana vega mu comment section andina munhu andopa number. In comment section ndo munopana number ikoko mail is not involved. So sekuru nguotsuku please tinyareiwo anditika tikutaura nemoyo unorudo. Ini ndakatoona profile picture yenyu muri mwana mudiki stereka musi munhu mukuru. Uri mwana mudiki anditika uri mwana mudiki hausi munhu mukuru. Mwana mudiki zvoti unaona kana 30 years from the way that I saw pa profile picture yako yaoneisa. So ti respect tinyare. And Cecile read that long message. Which long message? Where is the long message? Where is the long message? And this Kuiwana, where is it? Can I please have them? All right, Linda. Sis Linda, nitorewa screenshot moso ndipa. But Apostle IK guys for sure. Vakati seeding avakutaka vastopa nyaya kuchaja kuti mari yakati useeding yako unokwanisa kupa 10 rand, you can give him 50 rand. Avachaji mari dzakuti mari dzakati takavaudza ipo pano tikati munongona inonzi munoparidza chete kana muchibatsira vanhu deliverance yacho pa live mubatsira deliverance pa live zvokuti munochaja 1000 and million. Hanzi iwana line chibi he wants to threaten someone again, you see. Where is it? And this kuiona ini. And this kuiona Linda nditorere screenshot. Apana ndonyaenda ndadangoya naye chete ngoti zvitaure izvi because we don't want this atizvidi. And hatina munhu atanga takabloka kana mamuchitevera muri mu comment section muchitererawo nyaya muchitaura nevanhu muchidi. Anzina Jillian Docs ndakabhadharisa $100 ikatonyura. You see? These are the kind of things that we are talking about. These are the things that we are always talking about. And so we don't want this. Please. We don't. Very well. Kana muri kusangana nazvo kuseruku. Andi munhu achitaura kuti simeli achiuya pano. Anditika achiuya pano. Achitaura seri kuti simeli kuseruko. Makaenda mukanobhadhara mari dzenyu. Please let us know. Yani masikito zitongo zviyanika pano. Ropa hapana kani aiwawo hapana ifeki dzoka ropa hapana iwe ndonamata ini unoza prayer nonzi prayer warrior ndirakagara pano ife ndinonzi prayer warrior ini ndinotori neropa rakandikomberedza zvinototyisa kana uchida kusvika pandiri utanga wapfuura ari kumberi kwangu kune ari kumberi kwangu kuti kusvike kwandiri nini saka zvokuvhunduka zvokuti ndozotyiswa kuti anzizvo be careful not me no. Before kwasvike kwandiri ni kune ari pa front pangu apa wanifa kutanga penetrator afura pari ofuchi munhu kungopenetrata through kumunhu yeye pakaipa akupindiki zvekumhanya saka iwewe kana ndafawo ndizvozvo handiti kanenge agona ndiuraya but ndichadzoka ndichishungurudza vanhu kana ndafa ndichadzoka ndichishungurudza vanhu anenge andiuraya andimona ndichadzoka ndichishungurudza vanhu anenge andiuraya but chandoziva ndine protection ndine a massive weapon of destruction that is surrounding me. Saka ndivhunduki ndosaka ndichibata masheza acho ese ini ndakambotaridzwa zinyoka ndakaitirwa video call nemwe munhu ndikataridzwa zimutumba renyoka rakanga riri mune imwe room ndikatomutsiura munhu yepano palive ndikati you know what next time you don't do that you call me and you show me snake nyoka dzenyu andikwatiswe zvokumhanya ndivhunduke here I am still today andivhundiswe zvokumhanya ndine mabvi ndine magokora salvation is for free ndiswere ndichiita zvokuvhundisikwa ndisina nebasa rese izvi azvina basa kana mukoma masimba wakadaro muganda mukoma masimba neni tiri vanhu tu vakatosiyana ndizvozvo right. I'll way cross the bridge when we get there. Musandityire, don't worry, tinenge tiripo. Musandityire, don't worry, tinenge tiripo. Mukoma masimba neni takatosiyana.
Hello, caller. Caller, hello. Are you live? Eh? Are you live? Yes. Oh, sorry. I don't want to talk now. Okay. That is not live. All right. We'll talk later. Guys, inini muchagara muchingovhundutsirwa naSatani every time muchingotya. Huh? Hanzi kochiremba. Ndimi ndasaba kuvafonera inini. Regai ndivafonere back. Mirai ndivafonere back. Imi muritovuga kuti ndokota zvokumhanya makanditarisa. Ivi kai. Regai ndivatsvake. Achiremba acho. Ari kupiko. Asi ndablokwa. Ndava inenge. Let's see. Okay. Right. Vasikana vedu musandidaro kuti ndikusimba nemhino vasiziva vedu muda kuti ndidiko vasikana imi. Muda kuti ndidi. Right guys, pane 11 inofanwa kuya avasi kudaira phone ani muri kunzwa. Avasi kudaira phone. Avasi kudaira phone. I don't know ndeta say he's not picking up. He's not picking up. He's not picking up. Maybe vachauya kana vakangozondifonera back ndovadzisa palive. Vakangofona back mukangona ndadzoka live ichiti sisimeli live ndiri ini ndinenge ndavabata ndodzoka navo pano votaura nyaya yavo tese tichinzwa handiti handika ini zvokuti kwaya mondityira guys haiwa I know I understand kuti mune rudo neni muno but don't worry nditoripo handityangu zvokumhanya aiwa maya handitye zvokumhanya guys isusu takatisiwamo vanhu vakatombozamiwa nemunhu anotoziva tinodembetekwa nichinzi kudii hama yangu chaicho but zvakashaya basa because mwari wandiwo vati ndakamira ndichinamata asi mwari wokutamba naye I serve a giant god wokutika imi munoziva kuti bhaibheri sokurama every knee shall bow and every tongue shall confess kuti you are the Lord, you alone you are the Lord. So that's what I do. Andinamati ndifugamira munhu andifugami ndipasi ndifugamira ng'anga profita or what not. Every knee, meaning to say even dzevanoti vanoroya madhi evanoti vanoroya madhi evanoti isusu tinoita back to sender isusu tinoda iso achafugama because kuna one mwari shumba yerudzi rwaDhavhidha shumba yerudzi rwaJudha wokuti paanosvika anobhonga muri kunzwa anobhonga panoita mutinimira ndiye wandonamata andinamate munhu anditye munhu handitombotye munhu andisina anogona kubata nyama yangu asingabati mweya wangu aiwa mayasi. So guys, thank you very much guys. Kuna mwari kumusoro kudenga ina ndina wandojaja anoda kuenda kwanoda kuenda you are free kana uchiona kuti ndiko kwaunonobatsigwa but ndogara ndingokudzai kuti salvation is for free period. Salvation is for what? For free.
Ani mazviona. So guys, ini ndo zvanangonditaure ndo zviri kuitika izvi pano. So guys, you feel kuti nenyaya yako unoda kubudawo pachena, unoda kubatsira vamwe, unoda kushare panapa we are a family. Chatisingadi si inhunzva tunzva sezvakaita avengotsvuka inhunzva tunzva iyi. Animaona inoda kuzofamba izvozvi zvindo pasina kumira mushe. Animaona because mari yacho inenge ichirwadza futi vanhu havana mari. Anditi maona. So ndo zvanei ndichingoti inini zvangu anditika atidi. Please guys, inda kwamunoda kuenda ikoko kune ve 750 vakudedzera 750 madzibaba forest masango ari kudzera 750 ne 250. Animaona you feel like going, you can go because mari unenge uinayo. Anditika asi ndati ningokudzai kuti salvation is for what? It's for free. You don't even need to pay a cent because tikazitibhadhare mwari uyu timubhadhare atibhadharise for maproblems edu. Hakuna kana wana anokwanisa kumuafforda. Hakuna chiro vamunozvitiva nemari dzinoshamisa vava nezvaanotitira neupenyu vanotipa kuti tibhadhare kuti takutenga upenyu. No one can ever afford that. Hakuna anokwanisa kuzviafforda. Saka chandoziva ini ndosaka kati I'm giving you this salvation for free. Go and enjoy it. As long as you follow in him and you believe in him, you can never go wrong. He said, I will never abandon nor forsake you. That means he will always be with you wherever that you go, whenever you are in the midst of the storm, whenever people are threatening you, when people are talking bad things about you, you always stand by your side. He's your shield. And no enemy can prosper. Well, bullet ambassador, it's up to you. Nengo chitira over nenge vasinawo kusimba. Kana nenge akasimba achiza zvakamira cheko akamira panzvimbo. Then you just ligwa mari yako godi, it won't work. It will not work. It will not work. Kune vakamira panzvimbo paposition vakashongedza nhumbi dzekurwa nadzo. It will not work. Ungatenderera ukafamba ukadiuka nokuda Mozambique nokuda Ghana nokuda, it will not work. Period. Simple. Indo zvandoramba. But anyway, munhu nemunhu nezvinomufaira nditika. So guys, inbox yangu WhatsApp yangu iri free. Anoda kudi kuuya tizotaura nyaya tizodi, but show yatinoschedule iko zvinezvi it will be for what? For next week. Anditika. So guys, muve ne weekend yakanaka, mwari wakuitire zvakanaka. Tobatsana zvakare nemusi weMonday. For now, I think kune arida kupinda arida kuita live yake. Let's support here. Hande itinoteerera pamberi neFire, pamberi neOne Love. Tichifamba tiri munzira imwe chete. God bless you.